Vadiwatariri nevateereri, mufaro wangu mukuru kusangana nemi pane rimwe zuva nerimwe vhiki chaizvo. Tinopa kutenda kwakaperera kune vakotseri vedu vedandemutande, kugara nhaka, huona dzavamwe. Vamwe vechidiki vangatadze kuziva kuti nhaka chii. Nhaka zvinhu zvamunoona vamwe vanhu vachiita, mumwe misha ichiita, dzimwe nyika dzichiita, izvozvo kurakidza kuti hatina chedu chatisina kudzidza kubva kune vamwe vanhu. Iyoyo ndo dzidziso yatakabatana nayo nhasi iyoyo, kuti hakuna zvaunoziva iwewe nezvandinoziva inini zvisina kutanga zvabva pane mumwe munhu. Aiwaka upenyu naMwari vanogona kuwedzera njere dzedu, vanogona kutipa mazano togowedzera, asi dzidziso iri pano ndeyekuti hakuna anozviziva ega, hakuna akangotanga achizviziva ega. Ngatimbodzokerai kwatinozvarwa tiri vana chaivo. Kuti uve mwana, kuti ugone kudya, pane akatokudzidzisa. Kugona kufamba chaiko, pane akakudzidzisa. Kuenda kuchikoro, kunotanga kuchikoro. Saka isusu tiri kupa dzidziso yekuti vanhu ngavarege kuzvimba musoro, nekuti mukati meupenyu munoona vanhu vazvimba musoro. Kuzvimba musoro ndokuya kwokuti kana munhu agona chinhu anozvitutumadza, anokanganwa kuti pane mumwe munhu akatomudzidzisa, pane mumwe munhu akatotadza kurara achimudzidzisa, pane mumwe munhu akatotadza kuita zvaaida kuita achimudzidzisa, nekuti wega hawaigona. Saka nyaya yeupenyu ndeyekuti kandiro kanoenda kunobva kamwe. Saka iwewo wakadzidza kubva kuvamwe vanhu, wakaona kubva kune zvokuona zvinoita vanhu, wakanzwa kune zvimwe zvinotaurika nevanhu, iwo wakaiteiko? Ndomubvunzo wandinofanira newaunofanira kuzvibvunza sedunga munhu, kuti ininiwo chandiri kupa chiiko, chandiri kudzidzisawo chiiko. Tawirirana panapa kuti zvese zveupenyu unotodzidziswa. Kune vanhu vane njere, vane umhizha hwekushamisa, vanogadzira ndege, vamwe vakagadzira makombiyuta, vamwe vane mazita sana Bill Gates, mahombe. Asi munotofanira kutoziva kuti akatodzidziswawo nomwe munhu, kuti avhurike pfungwa idzodzo. Kune ari kuseri kwake, mukataura naye anotokutaurirai. Ndosaka muchiona kuti kana munhu achinge abudirira muupenyu, anenge achitaura kuti mufunge ndakatanga ndakadai, asi ngana akazondisimudzira, ngana akazondibatsira. Dzidziso iri pano mangwanani ano, kana kuti masikati ano, kana kuti manhero ano, ndeyekuti iwewe uri ngana zvakare. Tinoda neupenyu kuti uverengwe, kuti ngana uyo ndiye akazondibatsira. Iye zvino tiri kutaura nenyika yese yakatipoteredza. Vamwe vari kwakati, vamwe vari kupi, munyika dzakasiyana siyana, asi kune mumwe kaakakuudza kuti mukaenda kuAustralia zvinofamba, mukaenda kuUK zvinofamba, mukaenda kuZimbabwe zvinofamba, mukaenda kuBotswana zvinofamba. Hapana munhu akangofuma achingoti ndozvandakuita. Zvimwe tinozviverenga mukati meupenyu, asi kana uchigona kuverenga, pane mumwe akakudzidzisa kuverenga. Zvimwe tinozvinzwa, pane mumwe akakupa nzwisiso yekuti ugoziva. Zvimwe zvinongori zvishuviro zvemwoyo yedu, zvatinoshuvira kuti dai ndaona zvakadai, dai zvaita zvakadai. Shuviro tinozvidzidza nekuti gavi rakanaka rinobva kumashuviro. Ikoko ndokwazvinobva. Vamwe zvakare vakapinda nemwe tsumo, hanzi membwe rudzi inozvarwa ine kazhumu. Hamusati mambozviona kuti kune rumwe rudzi runogara, runochama kudzidzisa vana vacho. Tomboenda kana pachikoro, ngatimbodzokerai kana kupuraimari zvako kunotangira chikoro ikokoko. Munenge muchidziwa kuti mwana wekwadombo ari mugrade 1 ndiye aita number 1, ari mugrade 4 waita number 1, ari mugrade 7 aita. Kurakidza kakushanda kwemhuri iyoyo, nekuti hazvingoitika kubasa cheteka, hazvingoitika kuchikoro cheteka, hazvingoitika munharaunda, zvinobva nekwaunobva. Asi iwewe kana uri pakudzidziswa, nekuti panapa pari kunzi kuti uzvigone, unenge watoona zvevamwe, hanzi kugara nhaka, huona dzevamwe, unenge waona zvevamwe. Saka panapa tiri kutarisa kuti ukopa zvakanaka, kwakanaka. Nekuti vamwe vanongofunga kuti zvese zvinongoda kutevedzwa. Zvauri kukopa, zvauri kutedzera, zviri kubatsira ani? Zviri kubatsira iwe here?
zviri kubatsira vamwe here? Saka dzidziso iri pano ndeyekuti nhaka dzakanaka ndo dzatiri kuti ngati aiwa ngatidzigareiwoka. Zvakanaka kaizvo kuti zvaiitwa nangana zvinodadisa, zvifadze here kuti mwana uyu mufunge ane rudo uyu. Mai vake vaive nerudo rwakadai, sekuru vake vaishanda, vairima sezvaari kuita izvozvi, mai vake vanoita zvakati, mwana uyu anodai, anofarira zvakati zviri mukati memhuri yavo. Asi isusu hatidi kudadirana nekuti tiri kuona ongororo netsvakiridza iri kurakidza kuti munhu akaziva chinhu haadi kuti vamwe vanhu vazive. Kana ukamubvunza kuti nai mukoma kana kuti munin'ina, tinosvika seiko pamasvika panzi inini ndinongojingiridza handitomboziya ndikadai. Vamwe vanotopa vamwe vanhu mazano ekurasika. Asi dzidziso iri pano yekuti ngatirege kurasisana ka. Huno hunonzi upenyu hudiki diki, mufunge tikahutarisa chaizvo neudzami hudiki diki. Tinohuti hudiki diki nekuti hatina chivimbiso chenguva yeupenyu kuti ndichine makore akadai, ndichine zvakadai. Upenyu hudiki diki, ngatigarisanei zvakanaka. Zvino vamwe zvavanoita kana vayambuka vanobva vapisa bridge ravayambuka kunzi ndakuenda kumberi, vakayambuka rimwe zvakare vopisa zvakare. Hauzivi kuti kumberi ikoko uchazodzoka nemasunda, uchazoda kudzoka zvakare. Saka kana tichifamba muupenyu ngatiregei kupaza nzira dzatafamba nadzo. Regai timboona zvakare semazuva ese zvatinoita kuti shamwari dzedu dziri kutandadzana nesu ndiani nhasi. Tinofara nekutandadzana nemi, tiri kudzidzawo zvakawanda kubva kwamuri. Pano apa tinaniko shamwari dzedu? Regai tidzione. Ehe, idzo dziri kubuda shamwari dzedu. Pano tina Faith Gotora. Makadii mai vangu? Tinofara hangu mwanangu akadii yako? Nyarai mhungu, makadii mai Chisamba? Ndinofara. Tendai gutu, makadii amai vedu? Ndinofara chaizvo. Mufaro washe Gede, makadii mai Chisamba? Ndinofara. Noku nyama yaro amai, makadii? Ndinofara. Valentine Gokoko, makadii mai vedu? Ndinofara vanangu kana muchifara wemimi. Tina Shamba, tinokuchingamidzai muchirongwa mai Chisamba. Kwazivai kwamuri. Aiwa, neniwo ndinokukwazisaiwo muchirongwa chino, tinokutendai. Tina Memory Mashongo, mam, makadii? Ndinofara zvangu. Tina Brenda Sibanda, makadii amai? Ndinofara mwanangu. Barbara Chikwavaira, maswera sei amai vedu mai Chisamba? Ndaswera zvangu. Kana kuri kuno kumusha, aiwa, tiri pakuswera. Tiri kuramba tichingoenderera mberi nedzidziso yedu yekuti kugara nhaka, huona dzevamwe, kurakidza kuti upenyu hunoda kuti tione zvevamwe, kuti tigogona kuita zvedu, kuti ivo vagogonawo kuita zvavo, kuti ndigogonawo kuita zvangu. Saka tiri vanhu vanodanana. Upenyu hunoda hoche-koche. Upenyu hunoda kuti kana tasangana, tosangana mukufara. Kana toparadzana, toparadzana mukufara. Kunyange mumwe achienda kure kure kwakadi zvakangonaka. Zvino vamwe vanongofunga chete kuti kana vapira gotsi vanogona kungoita zvavanoda. Upenyu hudiki. Pamunozosangana, hamutomboziva kuti vamakaparadzana navo nezuro, svondo rakapera, gore rakapera, kana kuti makore 10 akapfuura, muchazosanganazve kupi? Muchiita nezvei? Muchaita nezvei? Muchange muri pamwe chete here? Kana kuti ndozviye zvekuti vanhu vanenge vachitiza? Kana uine chipo chako chauinacho chaunogona, kana mumwe munhu achinge akumbira kuti umubatsire chinhu chinonzi chipo, zvamunofanira kuziva, tingaiti pachirungu talent, haitoreke, haibvutike, tingaedzeserane zvedu, asi zvakanaka kakuedzesera, zvakanaka kudzidzisana, zvakanaka kuonesana, nokuti ndiwo unonzi upenyu. Zviri muropa mako, munhu anogona kunge achizviita izvozvo, asi upenyu ndehwekutodzidza kubva kune vamwe. Ndosaka muchiona kuti kana vadzidzisi mukabvunza maprofesa iwaya, vakatodzidziswawo nemamwe maprofesa. Madzidzisiwo maticha iwaya atinoti maticha, vakatodzidziswawo. Hapana anoti ina handina kumbodzidziswa. Zvese izvi ndakazvidzidza. Kudzidza kupere ndozvatinofanira kuziva. Ngatikoshesei munhu wese muupenyu, nekuti hakuna asina donzo rake. Tinodzidza kuvana vemazera madiki,
nekuti vanoziva zvatisingazivi. Tinodzidza kuvanhu vakura vakwegura nekuti vanoziva zvatisina kumboona. Tinodzidza pamazera epakati nekuti vari pakati ipapo vari kusanganawo nezvisina kuonekwa nevadiki, zvimwe zvisina kuonekwa nevakuru. Vadiki diki vedu vari kudzidza chii? Kana tabvunza mubvunzo wekuti vari kudzidza chii, ngatinzwei mwoyo unooma, ngatinzwei mwoyo unorema kana tichibvunzana kuti vadiki vedu vari kudzidzei. Nekuti vadiki kandiwo nyika yamangwana. Vanoigara nyika yamangwana here kana vachingovhakuma? Kana vachingovhakuma vachingoti chataurwa icho nacho, charehwa ichi nacho, unombotanga wafunga here? Nekuti isusu pano tiri kuti kuonda zvevamwe, asi zvakanaka. Uri kutanga wambofunga here kana munhu akataura newe? Kana munhu akakupa zano, unotanga wambofunga here? Zvinoda kufunga neudzamu kuti zvozodii? Ini ndiri kuzviita kuti zvindibatsirei? Ko vamwe zvinovaitira sei? Nokuti kana usina tozodii ndozodii, uri kungoita chipapadzungu. Uri kungoita chipapadzungu. Ndo paunozoona uchiti apa waita chinhu bruma, apa nzaa pasumuka mweya, pasumuka mweya. Hapana kana mweya, hapana kana mweya unombosumuka iyewe, kana kuti inini wacho ndiwe mweya wacho iwe, nekuti unenge usingaite kuti kudzidza kune vamwe iwo uchidzidzisawo vamwe. Shamwari dzedu dziri kuramba dzichingouya. Dzimwe nguva handigone kukukwadzisai kana kukudanai mese, vandinenge ndamhoresa ivovo vanenge vakamirira vamwe, asi ndinogona kutaura nemi kunyange mumashure mebasa ratiri kuita irori. Panapa tina Charity Chedondo. Maswera sei amai? Unondigonera. Tinokutendai. Ndiri nekuti tiri tinotenda. Otilia Munyuki. Makadii mama? Ndinofara zvangu mwanangu. Panapa pana Yeukai Gurure. Makadini manjenjenje amai vedu? Nhasi ndabatawo chirongwa. Aiwa vamanjenjenje vanofara, vanyemba vari pano, vamadhuve. Ndinokutendai. Aiwa mukandimhoresa nemutupo, ndinobva ndanzwa manyuku-nyuku. Ndinotenda zvikuru. Ndina Lolini Yeukai Ruzvidzo Chaendera. Makadii mai Chisamba? Titende Mwari nekutisanganisa zvakare muzuva ranhasi. Ndonzwa kufara hongu, ngatitendei Nyadenga nekuti zvanambotaura zviya zviya, ndiye muridzi wenguva, ndiye muridzi weupenyu, ndiye anongoziva zvinogona kuitika mukati meupenyu hwedu. Saka tinomutenda kuti pakutandadzana kwatiri panapa tatendedzwa. Zvakanaka zvaungaverenge. Munoziva kana munhu achibvunzwa nemumwe munhu anogona kuti apa anyepa, apa awedzera, apa atapudza, handiti? Asi kana uchizvibvunza wega sedunga munhu, ndozvandoda kuti uite pakutandadzana kwedu panapa. Kana uchizvibvunza pakutandadzana kwatiri kuita uchizvibvunza wega kuti inini ndakamboitei, mhinduro yako iri kuti ndakambobatsira ani? Zvandakaita izvi sei ndakazviita? Zvandiri kuita izvozvo sei ndiri kuzviita? Zvandiri kuita izvi ndakazvidzidza kunani? Zvandakaita izvi ndakazvidzidza kunani? Mufunge dzimwe nguva tinotarisira vabereki vedu pasi, vana sekuru vedu nana mbuya nana mai vedu vadzidzisi vakuru mukati meupenyu hwedu, vadzidzisi vakuru. Kana tichifunga dzidzo, kana tichifunga umhizha, technology, ngatiregei kungofunga kuti masaintists ari kuita zvinhu zvakati, ngatiregei kungofunga kuti vadzidzisi vari kuita zvakati. Mambofungawo here amai? Mambofungawo here baba? Mambofungawo here gogo kana kuti ambuya? Mambofungawo here kana sekuru? Ivava vane dzidziso yeupenyu. Takagara nhaka dzavo. Unonzwa munhu achiti inini ndinogona kubika chakati, ndozvaiita mbuya vangu. Baba vangu vaigona izvi, ndozvaiita baba vangu. Vamwe vanotodzidza kumabasa kwavanonoshanda. Nekuti pakushandidzana paya, pakuona mumwe achiita, uri kuitawo here chidaka-daka chekudzidza zviri kuitwa nemumwe? Mumwe munhu anoenda kunosenza pakambani inogadzirwa motokari. Anenge aenda ari mubatsiri wongoti tipeiwo spanera namba 2, tipeiwo spanera namba 5, tipeiwo spanera namba chi, tipeiwo ningi chigubhu chepeturu icho. Anochembera aripo, agobva achingomirira kusumudza spanera. Asi nyaya iri pano iri kuti kugara nhaka
huona vamwe. Kana wambosvika uchingobatsira uri mubatsiri, hatisi kuti kubatsira kwakashata, uri mubatsiri chete uchinonga zvipanera uchiita sei, uri kumbotarisawo here paunenge waona mukana kuti kana motikari yaramba kumuka, ava vari kutaura ava vari kuti chii chinoita kuti motikari irambe kumuka. Kana zviri zvemakombiyuta, uri kumbotarisa here iwe kuti chiiko chinomboita kuti kana kompiyuta yambobatidzwa yoita kunge yastika yamira, chii chinomboitika kuti kana kompiyuta yambodai yoita kunge yoramba zvawaiudza kuti iite. Uri kumbozvibvunza here? Kugara navo, huona dzevamwe, kubika. Munhu anoshanda muhotera ari mubatsiri, pamwe kungotakura kunopa vanhu zvekudya, achingotakura zvo. Wakambozvibvunzawo rimwe zuva here kuti aya mabikiro aya munaita sei? Nokuti ndiko kugara nhaka. Uye munotozoshamiswa kuti uyu musikana uyu kana kuti mukomana uyu ndiye aimbotipa kana tasvika pano zvekudya. Akupfeka heti yechena, vashefu, ndo vakubika, ndo dzidziso iri pano. Kuti zvauri kuita iye zvino, zvauri kuita nhasi, ngazvikundwe namangwana, ngazvikundwe nekuswera mangwana. Ibva wagonesesa nekuti kugara nhaka, huona dzevamwe. Iwe unoda kuonei? Unoda kudzidzei? Unoda kuitei? Asi tataura kare kuti kuona zvinoita nevamwe ndiyo dzidziso huru. Kugara nhaka, huona zvevamwe. Iwewe yako nhaka vakaigara vanhu vanodzidzei? Vanoonei? Hoyo mubvunzo wandakusiya mukupera. Kana vanhu vakagara nhaka yako iwe, vanowana pundutso here? Vanobatsirika here? Vanosimudzirika here? Kunyange uri musha, kunyange riri bhizinisi, kunyange riri chi, kana kuti kana zvaitwa newe zvaponga. Zvino ndoizwi ratoda kudzima iroro kuti zvaponga. Regai nditore vekupedzisira pano tione kuti vari kuti kwasisa vachiti kudii. Ndikuona shamwari dzangu dzimwe dzamboinge dzauya. Pane mumwe zvakare ari kuti amai Samba makadii zvenyu, uyu ndiye ukaigurure, makadini? Aiwa, ndinofara zvangu. Hoteli yadzoka zvakare munyuki. Makadii mama? Vadikani, hatigoneka kupedza tisina kutenda vakotsveri vedu veDandemutande. My Samba show is powered by Dandemutande. NeDandemutande, vadikani, vatariri nevateereri, zvinoendeka. Mazviona zvanga zvichiendeka. Kana toita zvinoendeka, zvikuru sei tiri My Samba show, chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Maonei, madzidzei, makasununguka kutiridzira kana kutinyorera. Ngatisanganei zvakare musi wa6 October tiri kuYouTube. Chinoramba chingochinjanisa zvinhu. Nai, ngatisanganei tiri kuYouTube musi wa6 October. Ndino wenyu Dr. Rebecca.